Kwakashaika vanoitwa vaZengeni. Ndofunga paita kanguva kangango the 3 weeks vashaika. So vanhu vakashaika vamukoma wavaZengeni ava vari pana vaDidmas vashaika kudaro, ndakaudzwa nezverufu irworwo ndichibva nda asaina Teni Matsika kuti aende kundomiririra Ishe Matsika parufu irworwo, nekuti inini ndakange ndiine rumwe rufu kumusha rwambuya wedu wakanga washaika wekwaMuti, vana Muti, ana Mutapo. Saka ndufu dzakange dzaitika nguva imwe chete. So rufu rwakafamba zvakanaka kuamba ku urongwa hwacho hwekuti vanhu vazosvika pakuenda kumakuwa, process yese yakafamba zvakanaka iyi. Vachizoenda kumakuwa, wasvika kumakuwa pakachizooneka kuti Sabhuku Madhibhu ndivo vakange vachitaura panhamo, nekuti uyu mukoma wavo akanga ashaika waDidimasi anga akanyorwa kuzita ra kwaSabhuku Madhibhu zita rake. So vaMadhibhu vakataura pamakuwa pa vakapedza, pakachizoshedzerwa kunzi Ishe Matsika, simu yanguva yenyu yekuti muchitaura. Ndipo pakabva paitanga kuti vana vawaDidmas Zengeni ava vari pana vamvana vairi vakasimuka vachiita sekunge kuti vakuenda kubva pamakuwa payapa. Saka pawakangofamba padhuze dhuze ipapo, kungofamba chinhambwe bhijana kudai, vachibva watanga kurwa vamvana vaya vari two. Saka kurwa kwavakatanga kuita iko kuya kuya, hanzvadzi yacho yevasikana iwawo, mwana wavo iwo vaZengena, akabva asimuka paanga akagara, achibva andosimudza bhutsu kurova mumwe wacho pakurwa kwavari kuita vairi vaiva. Saka arova mumwe kudaro izvezvi, zvakabva zvaita sekuti fight yawedzera. Pakachiita kuti vadzimai vavaZengeni vakasimuka, vakangononga chimuti pavakanga vakagara ipapapo, vachibva vamhanya kuenda kundorova mukomana uya asvika achirova mumwe musikana, vachimurova nechimuti chiya, right? Zvadaro izvo, vaZengeni a vakabva vaona kuti a pano hondo patoshata, vachibva vasimuka kuenda kundonunudza kuti vanunure mhuri yavo. Saka vari kuzama kutakanura takanura kuti vade kuti zviite sei. Ivo pachavo vakarohwa nechimuti chiya charova mukomana uya namai. Saka pakabva paita disorder pamakuwa paya. Ishe haana kuzokwanisa kuti ataure. Zvakabva zvatoshaya basa, vanhu vese wasimuka kundoona kuti vanga mise sei dzivo rakange raitika ipapo. Ini ndokuchifonerwa kuti ndo zvaitika kuno. Ndichi zvapfuura hazvo, ndokuchizoronga kuti ndidaidze va Zengeni nemhuri yavo kudare raIshe Matsika nasabhuku Madhibhu nasabhuku Mudyanadzo nekuti ndo masabhuku ari, ari nearby wakauya kudare tika tichitsanangurirei kuti zvakafamba sei vaZengeni VaZengeni vakatsanangura sematsanangurira andaita aya kuti vana vangu vakaita mhirizhonga pamakuwa. E, zvachidaro isusu ndokuchiudza VaZengeni kuti ah, nyaya taiona hedu asi zvatiri kuona nyaya iyi ine uremu hwakati o oh, hunoda e, dare ramambo Saka isu takupfuudza nyaya iyi kuti tiendese kudare ramambo Chiduku. E, mozenge muchiuya kudare musi wa 5 April. Saka ndo nyaya yavaZengeni, havana kupikisana nazvo, vakabvuma, havana chavakapikisaba, vakati haa zvamataura ndazvinzwa. E, mhuri yangu zvedi vakandinyadzisa. E, ndokuuya kwavaita. Right. Saka makambowaendesa here kuvanhu vemutemo vanoita nezvekusada kuti vane mitemo yekuti munorwirei isu tozoitorawo taakubva ipapo yaakuuyawo kuno kuti makarwa parufu yatangawo kwavari hamuna kuzovasvitsa kana kuti makazovanzwira tsitsi mapurisa Ah, kwete handidi kunyepa handina kuzovapfuudza kuti vaende kumapurisa nekuti chakaitika ipapo ndechekuti ava vazengeni vakaratidza kuzvininipisa kuti mhuri yangu zvechokwadi zvayakaita zvakakanganisika uyezve ivo vana vavo pawakaita noise iyoyo VaZengeni vana ava vakabva wese wakabva waenda kumabasa avo nekuti wese avo hapana ari kuno kumusha ba vakabva wangoti wabva waenda Harare. E, nhumbi dzavaZengeni dzaifanira kunge dzichigowewa vana sekuru vacho vachibva waramwa kuti isusu hatigowiba e, mbatya dzemwana wedu nekuti pano apa zvamaitiitira pano apa hazvina kunaka. E, ndokuzonyengererwa nasabhuku Madhibhu vachibva waripisa baba iwo wazengena vakaripiswa mbudzi ikoko ndokuchizoti mbatya dziya idzi dzigowe zvekuti zvakange vamunhu wekuti vapachimiro chakange chakutotsiririsa maererano nenhamo yakange yaitika yemukoma wavo Isusu zvatinenge tichifarira kaizvo ndozvekuti vanhu vakarwa kudai izvo wakandopfawiswa iko kuya kuya uko. Isusu tikange takuvatora kuno kuinenge yanyore nyore iye zvino tarisai kuti iwo wese wakarwa wacho pano vanenge vachiramba kuuya. Awa hapana kunowaitira kure kwekuenda kadai wari kuHarare wangadai wakatondosungwa ikoko. Wakaita noise musi wakati pakadai pakadai. Kuno kwacho wangadai waizobvuma kuuya zvino vanoramba kuti iye zvino tikati isu vauye kune vanenge vachingoti haa isu ati haa takapedzerana nasisi wangu tikarwa tikarova baba baba vedu tichivati sori madzibaba wakazorohwa namai ndozvatinee chingofarira chaizvo izvo kuti dai chidaro wakarokuindiswa kumapurisa wakadaidzwa nemapurisa mazviitire iwe utsanangura chazowapa kuti iwo awiga baba izotanga kurwa iwayo vanoe munhu wani Ichokwadi bambo. Ndingoona kuti jaitingoiyambise hedu ko mambo nyaya iyi hanzi mhuri dzakarwa idzi wazengeni wakazorohwawo nawadzimai mene mukadzi wakazorohwa wega wana wachirwa ndivavo wakarohwa nehuni mazengeni iri kwamuri nyati pamusoro mambo pamusoro makurukota Ini kutaura chokwadi ndokuti handitombozviti vana varwirei vari vatatu ndakati tiri kumakuwa tiri kuiga mukoma wangu ndakanzwa zvekuita vana kona kuita vana vako matomhanya kuti danonzwa chii chikuitika hapana munhu mwana ndakasa kutaura naye bai wese ini neshuku ndakatongochema ndakangomira ndandakamira kuti mai vakandurova mai vana vandurova because mudzimai wangu ndakasuroka hatina kana simba rikwanisa kusimudza puranga zvitaurwa kuti andirove vandomanyepo chekuwedzera nyaya kuti iite hwenyu Wato nanhasi ana communication wana iwewe mari dzedare ndiri kutotsvaka. Tatakufarira kuti vana wenyu wapfawiswe Kuzi vakadzi vakuru nevarume vakuru vese vakatorwa vakaenda kuvarume uyo akaenda kutaura nemhuri dzake ndokuvari musango vari ndingomira kuya Kuparadzana vasina kuwirirana. ndingomira kuti pavachafunga vega kuti takudzokera kumusha kuna baba namai Ndopamunotangira. tichigara pasi ipapo Mukafa vasati vauya dare risati raita. Havana zenge natiperi tese because vari kuiziva vana zenge ndese. Right, masana zenge nese makati nenyaya yakaitika. Havana kufara nazvo. Isusu muno mati hatitenderi vanhu vanorwa parufu. Zvinozivikanwa mambo. Itori mhosva Sure. yakatokura vanenge vatosvibisa nyika. Tozviziva but isu takambozama Saka kuvafonera. imimi makati Takavafonera kuti huyai kuno nenyaya iyoyi. Asi havana kurisponda. Ndisamanza mambo kuti nyanya kuti ane mambo ndakakakadzana namambo ndakabvuma namambo kuti hazvina zvamataura. Vachiri kupikisana nawo shematsitsi ndakati hauzivi. Aitywa matsika. Amatsika tazvinzwa hedu zvamataura. Isu mumaoko menyu. Isu tinongoti vanhu varwa parufu imhosva. Nyaya yavo haisati yatongwa. Nekuti nhasi pacharwiwa pamwe vanhu voti kwaZengeni makaitei pakarwiwa. Ichipedza nyaya yenyu yozouya kuno yaane musoro. Musatibatise kumuswe musoro uripo. Aiwa, tiri kuanzwa masoko mambo. Ini ndakaya ndangofunga sekuti mutongo wayo pamwe mungangou Ndopani ivo havapo. Ava vakarova mazipupurira kuti havana chavakaita. Eh, aiwa mhuri yavo ndo yakarwa. Saka dai mhuri yacho ichinge ichikwanisika yaiuya kuti nyaya iya yamakapara iya makatosvibisa nyika. Saka anouyai tinzwe kuti makazviita sei kurwa parufu. Munomboziva parufu panouya hama dzakawanda. Tinogona munhu akafa pano tinoviga nekumasvingo. Kune hama dzemunhu ari kuuya.